Ndakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose gore rino ridai rachipera zvarona bhozi zvatiri kusangana nazvo ndidi kunyepera yavazukuru gore rino rakatakura kurema kwariinako kana kune gore ratinofanira kukanganwa nezvaruka igore ra2020 vazukuru bhozi ratisira mavanga akawandisa manzwa ratisira mavanga akawandisa. Now, pane mudzimai ari kunzi anetsana nemurume kuchivhu vazukuru. Anetsana nemurume kwakutora banga kwakucheka vana vake vese 4 vana vacheka vazukuru. Zvinhu zvarwadza vazukuru, zvinhu zvatoitika, zvinhu zviri kuto ndatopererwa nazvo vazukuru. So ameno vazukuru kuti munozvionawo sei nyaya dzachona dzaitika mugore rino here. Ichiwo chiritori fresh chemudzimai auraya vana vake nokutobva atopisa neimba. Hanzi vamwe atovapisira mumba, vamwe 2 vachona vazobuditswa nemumurume wake panze. Iye obva abuda. Chiri kunetsa ndechekuti abuda achiti akuenda kumapurisa. So vanhu havasi kutoziva kuti kwaenda mupenyu here kana kuti zvamira sei. Handiti so ndo nyaya yaitikawo vazukuru kuchivhu. Handiti so ndinoda kuti ndikuradzeka video kachona. So ndichida kukurudzira kuti kana unga usati wasubscribe woisa notification bell kuti pega patinouploada mavideos you'll be notified. Ngataurira nei kumacomments kuti munofungeiwo nevabereki vanoti vakanetsana vanopedzera shungu pavana kana kusvika paanozviuraya ouraya nevana. Zvakanaka here vazukuru? Zvakanaka here hunhu hwakadaro vazukuru? Ngataurira nei kumacomments. Kavideo kacho kanotevera. Vana vako shuwa ngacheke vana 4 nebanga. Vana vakarembera 4 vana nebanga kwakutungidza imba yese. Mukadzi ane moyo wakaoma. Apa pamachira pane vana 2 vachira mumba. 2 ndo vari pamachira, mapurisa yauya. Imba yacha yese. Anga anetsana nemurume kuchivhu kwaita mhepo kuuraya vana 4 here Mwari nebanga. 2 vachira mumba rudongorwa nepahwindo avo. Vamwe 2 vari apa pamachira apa ma1 ataitsangana navakomana mai avo. Ivo mai vacho vane nhungu siyauraya vana vavo 4. Hanzi vatinda kuenda kumapurisa, pamwe vanozviuraya amheni. Hanzi vatinda kuenda kumapurisa, murume wachangobudawo nekombi achimhanya ndiyasi aburitsawo vana 2 ma1.